hachina chandotambura vedu we. Dai Mwari akwedzerewo nyasha. Tinotenda nomufaro. Icho. Tinokutenda mashimari ndasingafungi nchawana complete inform. Mwari akwedzere mangu makombero ekuramba panyika. Tinotenda ndawakufara omwoyo mangu. Hallelujah. Yani waita mbongozi wemvura tene. Yani waita mbongozi wemvura pane. Yani waita mbongozi wemvura tene. Satani waita mbongozi wemvura tene. Satani waita mbongozi wemvura pane. Waita mbongozi wemvura tene. Satani waita mbongozi wemvura yawa. Satani waita mbongozi wemvura waita mbongozi waita mbongozi wemvura pane. Waita mbongozi wemvura pane. Waita mbongozi wemvura pane. Satani waita mbongozi wemvura pane. Waita mbongozi wemvura pane. Satani waita mbongozi wemvura pane. Waita mbongozi wemvura pane. Waita mbongozi say guys for the people right nasi nomeno ndo last video saka nasi uno ndonasa kuti ndo pandokwasa kuti ndaitawo conclusion kana kuti mapendero ekuuya kwa Mugijima hai takashanda zvakanaka navo tinoda kuzvitenda zvokwadi saka nekuda kwaizvozvo tinoda kumbotiwo vanhu vekwaikira vambotenda vanhu vakabvisira vana ava maschool fees akanga akaita outstanding mabalance avo tinozvitenda. Ndizvozvo inini ndiri papoto vadaita disclaimer nekuti handina munhu wakapledja kuti vana ava tichange tizovabvisira kusvika palevel rakati. For the meantime ligai nditi takakwasa ngokavha kusvika pazvikwereti zvavo zvese zvinhu zvokuti ndasingazvifungiro nekuti program iyi patakaitanga takatotanga sejoke kungoti rega tingoendawo timboti 1 or 2 things but ndasingazivi kuti chirongwa ichi chichatisvitsawo pano patiri zvokungotiwo tatajara zvokungovaka ndozvatatajaira asi zvotoona sokutoti tabatawo upenyu hwevanhu vakasiyana siyana uye mastudents akasiyana siyana. Hatizi kuti tichakwanisa kusvika panhamba ipi asi ndoda kungozvitenda. Thank you very much mashemarians nekuti support kwamuri kuita mapartners edu ese tinotenda. Chikomana chodzigwa ichi so zvamunongoona kudai tichiri ipapo zvakare pane akazotengawo magrosari nezvimwe zvinhu kunyanya zvivasikana nhasi vasikana ndo vakahwina nhasi vasikana vakahwina tozoratidza kuti zvii zvakahwina then iwo nezvekuzodla zvakare tinozvitenda izvozvo kuti mhuri ino yarangarwawo naJehovha musiku wedenga singazoone mangwana. Toenda panhau yekuti yaya vanhu vazhinji vakazongoti mwana wangu wasabasa hwakarapwa. Ndofunga ava ndakavaudza mulast video kuti imi ndi mune decision ini handikwanisi kuvaitira decision ivo ndo vane decision yekuti mwana uyu vanoda kuti aende here ikoko kana kuti kwete kuitira mangwana.
takazvitaura zvese izvo ine mere Mugijima chokwadi saka chimbokwasa taurai tinzwi tinokukwazisai nokukutendai nerubatsiro rwamunotiitira nokubvisira vana maschool fees nokuti ukapa mwana education wapa upenyu sezvinotaurwa kuti education is power. Tinokutendai, rambai makadaro ziko mupambiri. Taurai. Ini ndinongopawo kutenda pamashamariyeni uyu aya anobatana achiita moyo munyoro, moyo une tsitsi, moyo unorudo wokurangarira nherera nevarwere vakaremara vanokushayiwa. Achitibatsira sesu vana mbuyawo takazama kungoti tibatanidze mhuri igare iri panhu pamwe, tino zvimwe zvatinoshayiwawo pakazhinji. Saka imi tinokutendai nezvamunoita nokutibatsira kuchikoro. Pane pamwe pane pachitawo rutaya pachishayikwa mari, mwana wombodhisturbika kuchikoro zvichingoonesa zvakadaro. Saka hai rwendo runo ndinokutendai vana veZimbabwe kuti makarangarira kumusha kwenyu, makarangarira mhuri yenyu dzamunosiya, vanin'ina venyu makavarangarira vari kuno nehazvanzi yenyu varwere. Saka ini sagogo ndinototenda kuti aiwa rambai henyu makadaro muchingotirangarira kuti tikwanise kuti vana ava vasimukewo varuke vagogona kuzozvionera. Ndatenda. Ndabada sekuru. Aiwa. Sekuru nende. Safara. Matindi tauri. Ndotaura kuti Kana ndona kutenda. Oh, aiwa, ndinokutendai vanhu vaMwari. Murambe makadaro namangwana musanyara zvenyu. Hallelujah. Chitauro. Taura. Ita moroi. Uya bana uyu. Ita moroi. Tonengora. Ita moroi. Maroi. Tauti makaita basa. Kaita basa. Yeah. Alright, ende apa. Ne uyu. Tokutenda mashamariyenzi nekutibetsera kwamunotiita. Mwari vakuwedzere mamwe makumbiriro ekurarama panyika. Hallelujah. Taura. Nokutendai mashamariyenzi nokutibatsira kwamakaita nemo vatete. Ndokutendai nambuya makazvara vatete kuti vagotibatsirawo. Dai maramba makadaro mawedzera makore mazhinji kurarama pano panyika nezvose zvamunoshayiwa. Mwari ngakuitire nyasha. Mama watasvara pekupesa takuda kupedza vhidhiyo. Saka zvatanyanya kufambirawo nhasi muzuva ranhasi zvinhu chirega tivhure tione. Ndabaiwa moyo. Ndabaiwa moyo nendobange. Ndabaiwa moyo. Ndabaiwa moyo. Mashak is for the people. Ndabaiwa moyo. Ndabaiwa moyo nendobange. That is allowed to. Una wase? Ndabaiwa moyo. Shaku for the people. Yeah. Ndabaiwa moyo. Ndabaiwa moyo. Sure. Izvibhurukwa izvi guys, chibata apa mozoshiyana. Uniform. Ambayo tutakwana ere. Icho. Chaka. Ndabaiwa moyo. Ndabaiwa moyo nari nobvange. Ndabaiwa moyo nari nobvange. Icho. Chaka. Icho. Ndabaiwa moyo. Auchajoirizve. Icho. Hamati guru nderipi mozoona kuti guru nderipi mazoshenda. Mirai ipapo. Guys, mozviona mamusingazvifungirika ini. Kuti muchaita complete uniform for the people. Yes. Saka takadero ndikati aiwazve mbuya vari kuchengeta zvokwadi vasikuru ava siku nesikati vachiona tikati izvi semashamariyenzi ndezvemusoro wangu zvakare tokupaiwo Zambia.
Chuya yapa. Tangai kutaura imi. Indopo pakutenda ndoramba ndichingotenda zvakare ndichifara ndakasununguka ndichiona kuti shuwa kuita moyo munyoro unorangarirwa nevakakomborerwa vakapuwa nyasha vakapuwa moyo yetsitsi vakapuwa moyo inoda inozivawo kuti kuna vanotambura saka ini ndinotenda nokupuwa kwandaitawo izvi sagogo vanochengeta vazukuru vavo ndinokutendai mose vakomana navasikana varikoko vana baba vana mai varikoko vanotibatsira rambai henyu makadai nguwaiyo wedzerwai rambai muchingoita henyu musadzokera sure mutsahwa usimbe ndichitendawo naye vava munotuma tinotenda navabereki vavo vakavabereka vakashingirira kuti vagorangarira kuno kwatiri tiri kuno mwari ngaakuitire nyasha mazuva kurarama ngaawedzerwe pamunonokoramba apakutudzirwe mubhaibheri munonzi mwari anotorera unonyima kuti agosheva chokunyima achipa unopa kuti agowana chokupa haleluya amen chitaura iwe nakukutenda vedu we ndafundisa kuchikoro handichina chandotambura vedu we dai mwari akuwedzerewo nyasha tinotenda nomufaro icho ndinokutendai mashimari ndasingafungi nichawana complete uniform mwari akuwedzerewo mamwe makomborero ekurarama panyika ndinotenda ndawakufarawo mumwoyo mangu amen chitaura iwe imi mashemerenzi ndinokutendai muchitsigirawo mwana wangu kuti awane kubatsirawo vamwe vanotarisirawo kuti dai vaonawo izvi nezvizvi hakusi kuda kwavo kwake kuda kwenyu hanzi simba rehove riri mumvura saka imi ndimi mvura yacho kana pasina imi iye agoniwo vaigoni kurarama saka ndinoti tenda chaizvo chaizvo taura ichinzwe budi tinokutendai nokutiratidza rudo nokutiratidza kusimba zvamunoita zvinotipawo simba rokuti tiwanewo kuchengeta vana nokuti tichiziva kuti tina vatsigiri tinokutendaiwo kunyange navanoshanda navo vamunotuma vachiuya kuno vanoratidza kufara nokuvimbika saka tinoti murambe makadaro musadzokera kumashure mwari akuropofadzei tinotenda amen sekuru taurai ini kuti ndingataurei ndinotenda hangu pane zvamakatiitira zvese izvi rambai makadaro mwari akukudzei nokusingaperi amen saka guys ii ndinoda kutenda izvo ati uchirevedu izvo kwadi tinotenda icho check kutendai icho kakwana mwari baba andigoni kukutendai vakanzire minume dzamwari mariamu
wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Diani waronga kudai, Mwari wakanaka, Diani waronga so, Mwari wakanaka, Diani waronga izi, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Ujamira, wega ujamira, wega, ujamira, wega ujamira, ujamira, wega ujamira, Saka guys, ndizvo zvese. Bye bye.